kulendi pamusoro ivakuru vedare nezuro makafunga kuti pamwe ndenge nda chumai zvimwe zviya but I'm so sorry pakuti ndenge ndanonoka kuya pabasa but ndoziva kuti muri vanhu vanoregerera, muri vanhu vanonzwisisa. Regedzai timbotangira pane nyaya yekupiwa mota kwaGreatman kuti vana veZimbabwe vari kuti kudi ini ndadzifambira nyaya dzacho ndikaona respond, but I promised kuti ndichauya nefeedback kuti vana veZimbabwe vanenge vachitaura kuti kudi. So kana tichangosvika kudai so panzvimbo ngationesani kune vanhu vari muSouth Africa vada kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastard permit. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzodzo ndidzo shasha ndo vanogona basa iroro. Saka iwo kana uchida kuregisterwa kambani ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, enda ku Education Research. Zvaunongoita kuenda ku Education Research zviri nyore, kungotora namba dzavo, aushanye kuenda kuma offices avo ari in Pretoria, no. Zvaunoita namba idzodzo unotaura navo, vanokubatsira uri kwavari, uri kwauri, ivo vari kwavari. Regedzai zvedu tipinde munyaya. Tuonesane zvinhu zviri kutora nzvimbo panapa kuti zvakamira sei. Right. Nezuro Mnangagwa vakazobuda offside vega vakada kuuya ku platforms dzinenge dzine maZimbabweans because normally kuna ZBC kuna nani zvinyanyo kubuda chero vakataura zvinogona kuonekwa nemunhu tingati vanhu vacho vanoona I don't know kuti vanenge vari kupi because if you go ku Zumba hakuna magetsi, there is no electricity in the rural areas in Zimbabwe. So Mr. Mnangagwa tweeted yesterday that I presented vehicles to youth ambassadors of the disabled community, musicians, talent, Chipo Muchengwa and Tongai Gwaze, popularly known as Greatman. Yes, beauty therapy, Sifiso Michel Sibanda, disability advocate Tendawi Mazuru, and former child president Yezo Mandaza. Each also received 10 wheelchairs to support young disabled persons in their communities. So ndo timu rakapiwa mota nezuro. I don't want to mention zvakanyanya, but what I'm going to do now, ndoda kungopika kana kuti let me pick 5 comments akataurwa nevanhu tobva taperera ipapo. I'm sure kuti michandingena ndiuziva kuti mune enyu amakataura, so zvandichaita paKulian TV ndichapika 2, then kune iyo platform yava Mnangagwa ndichapika 2, and then ndozofamba mastreets ese social media ndozopika 1 tobva tavharisa deal. Let's make it a deal, right? Ndiri kuona kuti vanhu vanga vakatsamwa, right? Uyo ari kuti the culture of selective giving does not demonstrate effective leadership. If the government truly believes in supporting its people, it should introduce broader initiatives such as unemployment and disability benefits that would help a much larger portion of society. Moreover, disability is not limited to physical impairment alone. Uyezve zvirema zvakawanda muZimbabwe. Ini nangu ndakafara nekusua zvinhu zvazvataura nemunhu. Tine zvirema zvakawanda munyika, zvichabatsirwa sei? Ende tine zvirema zvisingade zano, zvichakwanisawo here kureceiva mawheelchair kubva kuna vaMnangagwa? Vakataura vakati vanhu vese huyai fambarai muzvirongwa zvacho, vari kuita sei muuye tikubatsirei kunoku, hanzi fambai huyai kunoku tikubatsirei isu sehurumende. But one thing that I know is ndakaona vamwe vanhu vachiomberera leader wedu anoteerera, leader wedu anodanisa sei. Mari haisi mari yekumba kwana Mnangagwa, honestly. Mari iyi imari yenyika. Ndakazvitarisa pakaitwa inonzi pressure, not only pressure but the unnecessary pressure. That's what I see. Because mukadzi wachiwenga ndiye angapedza kuita chinhu ichi, ivo vakaningira. But I think ndakaitaura nyaya yacho vakavimhanyira. Now, these are not just disabled people, they are disabled social media activists. Don't make it look like you are helping when you are buying influence. President wemaster akomana kana mazogara hanzi imimi ichi chandibata ichi vanhu vamabatsira ma-influencers. Chimboenda munobatsira munhu asina mpiri ari ugoko, kwete kuti mobatsira Greatman. Nyika yese yakaisa ziso pana Greatman. People are helping through Greatman. Greatman ane
initiative yake yaari kuita inonzi makumbo kuvanhu, but makumbo kuvanhu mari yacho haisi kubva muhomwe make. Chinhu chekuti vanhu vari kudoneta vachisvitsa mari kwaari, iye achizosvitsawo kumacommunities. Saka ndopari kunzi ipapa musaite mastands, mabatsira vanhu vane influence kuti munzi mune mwoyo wakanaka. Kana makubatsira nherera dzimai makamera. I still remember zvinhu zvinogara zvichiringa musoro mangu. Kana wapa neruoko rworuboshwe rudyi ngarisazive, dzimai makamera. Great man wapuwa mota ngaave makunga, iye ndiye ngaazouya achipublisha chipo, ndiye ngaazouya achitaura kuti ndakudriver mota yandakapiwa navamnangagwa. That way zvinokwanisa kumeka sense. Zvasiyana china weekney wokuti anobuda chiti ndiri kukupa mota yakadai so, but the influence that they are getting, the names that they are building is enough. Zvinogona kutoenderana nevalue yavanenge vaningirikina panhu izvi. It's just that vanhu hamunyatsonzwisisa chinhu chinonzi influence. That's why muchiona kuti pana pesu tongogara pasi toti goyi yakuitika iyo ndeipi. Makabatsira vanhu. I don't think that I will read other 3 comments. Zvimwe zvese izvi zvatoningirikinizvi. Pamwe ndonozotanga ndaita favor zvangu since ndapromisa. You don't like the Chiwenga family, but you imitate everything they do. But we understand how desperate is Mnangagwa since he failed beyond measure, and I doubt if he was ever a group leader in a class talk less of being a prefect. Iyo anchaikomende nyaya yacho yataurwa because handidi zvekuzotanga vanhu because there is pane mistake. If the Mahindra money was given to the line Ministry of Social Welfare to do first a census of people with disability and launch an initiative afterwards to disperse adaptive equipment to each and everyone, but alas, your brains are factory set not to think beyond vehicles, right? Nyaya inoitika ndeyekuti chinhu chega chiri kufungwa nevehurumende yaMnangagwa imota. That's all. Vanofunga kuti kana kuti vanzi vakubatsira vakuitira anything chinomusoro kutengera mota. Tarisai vanhu vakavakomberedza. Vakakomberedzwa netimu remota, genga remota, genga rezvimuforimbo. If you look at them, vese zvigenga zvacho zvinoita zvine mari zvanatagwirei, zvanachivayo nevamwe avanogara vakaignore Greatman kahobo. Greatman akatomboisa tsamba kuna Weekney akatopindura akati zvikangoitanga zvekufosa so, zvikangoitanga zverafurafu nge zvaGreatman. So I was like, if you don't want to help him, then leave him alone. Why are you like that? That's what I asked him. Yeah, siyana naye kana usingadi kumubatsira. Izvi zvimwe zvezvi vana brick by brick zvato zvedrama zviri kuitika izvi. But ndini nyaya yawana yandatoona iri papamba. That one thing maZimbabweans chandoda kuzivisa ndechekuti ZANU-PF knows very well kuti munyika meya mune vanhu vangani vakaremara. ZANU inozviziva. Kana mama makanyeberwa kuti ZANU-PF haizive, endai munonyeberwa ikumwe. ZANU-PF inoziva kuti munyika mune vanhu vangani vakaremara. Because pese panozvarwa vana. Hurumende nechitoziva. Nhasi kwazvarwa vana 1000. Mangwana kwazvarwa vana vakadai so. Ende ninga zvarwa vane urema vanenge vachitonyora pasi vakada kuzvitira serious, but it's something that they normally ignore. Now tiri kuti enough is enough. Inini ndine umwe huchi wandiroda kubikira vana veZimbabwe zvekuti zvikafamba mushe ka. Timu rangu ma-MP muriko iroko mukupinda maparliament muchibikira vanhu zvimuforimbo ka. I think it's high time yekuti ndiuye ndichino contest. But I don't know kuti ndichanda kunoningina kupi because ndine tunzvimbo dzandakatarisira dzekuti tine mayouths vasiri kutoshanda takagara nawo tichitambira zvichemo takagara nawo pasi vachita kuti naye akomana, with all the influence that we have in the society, with all the influence that we have in the political cycles, why musiri kugara pasi kuti mutombotiunzirawo something chinobatika panapa ground? Saka ndiri kumbobika huchi humwe watoda kubika zvekuti pamberi papapa vana veZimbabwe vachanakirwa ndikudzoka pane manufacture toda kuonesa iso. Ende patiri kunopinda this time ka, I think ndoda kuti vanhu timboningina coolant for MP amenoti munoiona se. Vamwe vanogona kuzoti why are you can't bite more than you can chew, what chimbomira kudaro. Listen, I've got all the resources kuti ndiite zvinhu izvozvo and I know what I'm talking about. 2028 kuchapisa zvokuti vamwe vari kuti hakuna election tikutozvinzwawo kwavari ikoko tikuti because nyaya iri kuda kuti varoda kuvaraidza vanhu. Let me tell you this secret now. ZANU-PF iri kuvaraidza vanhu kuti 2028 yosvika vachiita noise vachingoti tatobhana election takutodai bobva toti chatosvika right. Muri veZimbabwe uyai tione takutovhota ivo vanga vabvira kudhara vari kukambena ana Tagwire vari kukambena vata zvavari kuita. Inini Tagwire akauya akamira musitira ndichacontesta kuti aite MP ndichamurova home and away nemari yake iyoyo ndikumurova home and away. Chero munhu wese aroda kuuya panzvimbo ipapo because toda kuti tinyore pasi first thing first vanhu vari unemployed in that society vangani ndo chinhu chatinotanga kuita. Tanyora vanhu vari unemployed
employed taziva kuti vese vanhu vasingashande vangani, tobvunza nemaqualifications avo, togrupa, toziva kuti munzvimbo iyi kuti zvishande muri kungodiwa one manufacturer kana muri kungodiwa a certain business, a certain something chihombe chekuti chinokwanisa kuemploya vanhu vese. Hazvizokwanisawo kuti vese 100%, but at least pakagadzirwa something chinokwanisa kuemploya vanhu kana kuti 70% tinenge tatodeliver. Watch out for this. Cooliant for MP, it's about to happen, I'm telling you. Ende patiri kuuya tinenge tine power remoti tine simba rebenzi rekuti hatisi kumisika zvechopu. Watch out for this. Ndichanyatsoya ndonyatsokuratidza zvinhu zvese, you know, zvese zvokuti ana great men vanoenda kustate house vosvika vopuhwa mota mahindra anoidi. Ndakataura panapa nezuro ndakati great men angati suppose yekupuhwa kombi yosvika paroad ichimupa $100. Zimbabwe pachayo is not poor, but it is poorly governed. Zimbabwe iri kuda vanhu vanoshandisa pfungwa dzinodhonza. Maresources ese tikatarisa pa vanhu vese vakapuhwa zvimota zvezve, handifunga kuti pane one achachinjwa life yake nemota dziya. Honestly speaking, those tikati pamota dzese vanhu vese vakapuhwa mota dai pakakungunzwa takwanisa kugadzira 2 makombi 2 chete out of vanhu vese vave. Guys, pazuva panouya 200 US every day. Saka kureva kuti pavari vese yaishewa pongonzikana kuti $60 every day maaccount memunhu. Zvazvitochinja community, but government yedu ine mafungiro ainoita, but hazvinetse tine maitiro atichazviita this time around. Cooliant for MP. Ndikuziva vanhu vakanda tonyazonzwisisa kuti uchazvigona sei. To cut the long story short, ukaenda kuUganda kune munhu ainzi Bobby Wine. That guy Bobby Wine anga ari muyimbi, ari musician, so it's very possible kuti tinogona ngopinda tika occupy ma spaces that these people they ignore. Ma MPs vamuri kuona vari kuignore, ma councillors vamuri kuona vari kuignore vanhu, vari kusvika ku parliament vosvika vonorara hope. Tikuti enough of this drama. We are coming for them. And that skuda kuudzwa nyaya dzekunyebera dzekupusiswa zvonzi hey, there is no election 2028. Elections are there. Watch the space. Cooliant TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Cooliant TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Cooliant, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Cooliant.